murume wangu andibudire pachena kuti uchiri kundida here. Ndoda kuti mutaurise vanhu, ndinoona vanotitukisai, ndoda kuti mutaurise vanhu vari kuvanzwa. Taura tinzwa amai. Achitiita nguva vakaenda kumba kwenyu kufungirwa naamai vako wakupa futi foni yacho kuomba zvakamai vako izvi. Sekuru vakaita mukadzi vakaindishandisa ndichorera mvura kuita sei zvese aita sei achindishedza zvekugara poita zvavanoita akaita sei ndakatanga. Inzwai makwira muchitibira kuti murume wangu ari kutore pachena kuti haatiri kundida here? Sachema. Kuti ndiende achipedza anditorera mukadzi atora mukadzi auya pamba auya pamba aita zvese zvaiita ndakaita sei ndakaichera mvura mukadzi wake kuibikira kuita sei nezvino zvese kuti imba yangu yaitona iyoyo yaitona yakushandisa kurarira mubhedha wangu wardrobe kitchen zvese wakushandisa kumba kwedu chaiko kuya. Pane pasi vanozocheketuka paungoti aita zvese zvaaita, atizoziva manje kuti aita zvese zvaaita zvipi. Aita andisheedza ndakati akagara panze wondisheedza ndogara ndogara poita zvavaita. Aita zvipi zvacho? Aita bonde, aita bonde wakatarisa. Wanzwa here shamwari? Tiudze. Tanga waombera utaure. Zvanotaura zvinini handimboziva. Inini mukadzi wangu wandinogara naye ndakatomutora mumana aitogarawo kushango. Iye ndiye akati ndinotora chi mukadzi wako auye chipamba tigare pamba tiri pachi tiri pano kwadzanai kwaakugara pamwe ndiko kuendese mari yakawanda. Ndinoona ndinomutora mukadzi ndogara naye but akugara pamba zvakanaka. Akugara pamba zvakanaka. Pane muprofita akauya kumba kwedu. Pane muprofita akauya kumba kwedu. Ndakabva ndati handechi ndonomboenda noshandirwa. Ah, zuva racho waswera ndiko wakachena. Zvanzi hainasi kukwanisa kuenda ikoko. Because ndaneta nechii newasheni. Ini zvandangoto asi munhu aneta newasheni zvishuwa pamwe asi kukwanisa here kuenda. Ndokwanisa mukadzi mudiki. Ndabuda papa ndaenda noshandirwa ndikashandirwa. Chidzoka ndawana mukadzi pamba. Ndakaona asipo pamba kwavo padhuze nepamba pedu. Ndava ndainonotoisa mumba kwavo pandiwaona ari ndazoita 2 days iri 3 zvandakabva ndazovatira. Okay, iye zvinezvi ari kupi mukadzi? Aiwa amai. Amai vake. Kumukadzi wako ndiriyo awakatora ari kupi? Ari kwamai. Ari kugara mumba wakamarira imba yekugara. Haasi kugara mumba wavo. Ari mumba mari hakusikuenda. Amai ava vakutaura kava kuti mubhedha wavo wodhorobho yavo zvese ndiye mukadzi uyo wawakatora mumwe ndiye ari kugara ipapo. Manyepo akava Ndinotopinda imomo. Ndakamuka nokuseniseni ndakamuka ndakaona akarara pamubhedha wangu ndakapinza kuti batana kachii chamukuita ichi makarara pamubhedha wangu abvumirana nandira pamubhedha wangu mukadzi akati bhezi rakatota saka ndarara pai pamubhedha ngoda kuti dai ndichitonherwa iyi. Uyu mukadzi wako mazira avo anopengera, anopengera penga, anomboshaya kuziva here zvaari kutaura? Maidzika anopinga pakati penyama nenyamheni saisewo zvako zvakutaura nezvemusoro zvakuya auzivi ndokuibanza uyu ati ndakakunda ndakakuona ukana izvozvo saka kunyepera. Alright, unobvira waita here bonde uyo akatarisa? Kangani? Akatuma. Ari kunyepera. Mwana akazitakura vakumubviriza sei? Eh? Ndizvozvo. Achiri kubudira pachena ndonyaya yako ina mudaro. Unomuda unomudirei? Unhu hwake. Makore mangani bwana? Eh? 21. Unadhonza mageja. Eh? Mukadzi wakamukanganisira pachivanhu unoita sei? Unobhadhara? Unobhadharei? Mombe? Inenge iri yei? Nhai sabhuku, inenge iri mombe yei? Kumberegera. Iwe wakatadzei? Wakatadzei? Kutora kunoita exactly wakatadza. Mukadzi. Alright. Mamudzwa. Ari ndakatorera mukumwe mukadzi saka ndinoguma ndakatadza. Asi zvakadaro isusu kuzoita nemhosva yekuisa bonde mumwe munhu akatarisa. Waida kuti azoita sei? Kana akaona neshungu aita sei? Aende pamusoro pako aita sei? Abuse. Bana, wakura zvakanaka mwana. Une mukadzi ari right anotsika dare rinoenda nezvamwe vanongobhoisa mvura nemafuta orima. Tsoona vakadzi mashopu atiri kuenda una mascrewdriver hobho ari kutengwa haasi ana makanika agadzire magetsi. Ukadi unobaya munhu. Iwewe umise mbudzi yake nemunhu. Ngaadzidze kuti zviri mubedroom zvinoseparate. Iyi imba yake, iyi imba yake. Chawakaita chechinonzi chifambi. Chinhu changonzi threesome. Asi hapana chawakaita because wanga une mumwe chete. Ubhadharise mombe nembudzi. Mukadzi unomuda? Mudzi. Apfugama. Mukadzi ndowako muudze ka. Muudze zvanomugutsa. Akauchema mwana totomusimbisa zvisingaita. Anonzi ani kweye? Eh? Muudze. Anoerewa. Alright, taura kwenyu. Taura kwenyu. Mama, dzimba dzine vanhu vakasiyana siyana. Asi kana uchingoitawo imba yega iyi, kana kubereka uchitonga mukadzi. Kana anetsa kuti aita zvaaita, unodzoka kudare. Dare rako wauya kudhara wakwira dare, unodzoka mudare muno. Wotsanangura futi, wodaidza nemupurisa, wodaidza mupurisa wako, omupa summon, wodzoka kudare. Haribhadhari nokuti nyaya yako yagara iri muchi iri mudare. Wazvinzwa? Eh. Murume achindida. Kubva pandakaenda kumba kwedu ndine mwana watinaye. Gara, sorry, gara. Haasi kana kumbomusapota mwana wake kuratidza kuti mhuri yake haana basa naye. Mune mwana mumwe chigara. Ndine mumwe mwana 2 years 7 months. Kana kutenga muriwo zvaona haatenge. Kana mati mwana anwe mahewu haatenge. Ndakaenda kumba kwedu. Kubva ndaenda kumba kwedu akauya achindiudza kuti uya utora zvinhu zvako. Nhasi unonditi ari kundida. Kana mai angu chaiwo zvawo haasati kana mbauzana Sisi, ezvinotarisana nemba yavo. Umwe achazouya kana amai vako vachimudaro anouya, iwe mukadzi wokumuda here? Zvakanaka kusunungura munhu kana anawo. Unoziva zvinoita nyoka? Inoita inongoruma chete ichienda. Haisi kuziva chaikuruma chichatorwa nani chichaita sei? Isu toichida nyama manje yaurovawo. Toita sei? Taura. Haasi kuda mukadzi. Asi munhu auya kudai, usaite nhafu. Uyu mwana mudiki, une makore mangani? Une makore mangani mwana? Ukumuda. Barika anoriziva here? Vakuru barika rinoita asi. Ndikukuda naro kudhara. Uzi ndikaitoka kundoda vanhu vane experience. Ndezvese. Hausi kurigona iwe. Mupei mukadzi, mwana ngaadzike kumba. Mama akamupinda kana asika ukiya madhoko. Be responsible. Inobudisa mari. Andari kumba kwavo. Inobudisa mari yechikafu mangwana. Achiuya kumba achitora kumba mukadzi. Mari bhazi mugara kupi ne? Ezvo mugara kupi? Unochinja mukadzi. Makorokoza hapana muchavarira ubva Unopera mukadzi. Chinosaina. Eh. Ah, iyo ichoice manje. Iwe kana usakwanisa ndikumanikidza. Unokwanisa shiri rako. Zvawakuita dare ndozvanoita sei? Watoda kubudirwa pachena. Uyu mwana haakwanisi bare. Handingamumanikidzi. Saka unobudisa shiri rako uramba munhu pamutemo. Wauya nani mwana? Mukoma, mukoma. Mukoma uye padhuze. Mwenye kuti wafana toga twege. Chembere vakauraya. Ah, musadaro. Garai nyapa. Au useri kwa mai. Sisi hamuchada murume. Aiwa, garai kuseri. Garai kuseri. Mupe chenezi. Hapana, that's serious. Hatambiri. Zvazvinoita kuti Gara apo. Mudzimai waona ani vanangani? Iwe. Mudzimai waona ani vanangani? Mudzimai waona vanangani? Uyu, uyu. Akunyepa kuti mukadzi wakani pamuviri, haana pamuviri. Nedambudziko rekutsoka bhata nemachaina. Kana unopfeka bhata rakanyangara kudhaya yakapfeka yemachaina haizondilastira hamune Because zvinotarisa kuti umwe amboenda sei. Saka kuona zvinhu zvinova zvipoya, iwe unofunga ndikatenga imwe nhasi mangwana imwe. Iwe unofunga hausi calculate manje. Kuti $5 plus $5 inobudisa $50 yekutsoka bhata. Inogara nguva yakaita sei? Handifunga ndataurisa. Munhu anonzwa zvandataura aita sei? Wanzwa zvandataura? Ndeproblem yekutsoka bhata. Inogarisa. Yakasimba. Asi vanhu vangoda haina shena. Yemachena inenge yakagadzirwa yakanyorwa zvakanakisa. Adidas pasapa yakanyorwa rimwe zita. Ine mazita mangani? Mairi. Saka mufana hameno zvako. Kana uda mukadzi uyu, wotera wi kumba kwavo. Unodzoka mudare ndakatera mukadzi zviri pamutemo. Ndakataura nemudzimai tokuyananisai futi kuti mwana agare zvakanaka. Wapabata? Wanzwa wanga wakuramba shiri. Unodzokera kupi? Unonyepetedza mukadzi. Womuudza zvawakanakira iwewe. Mwana uyu kana afunda wodzoka mudare mako, wadzokera murume wangu. Zvakaoma wachengeta vana 2. 20 years. Unoshanda? Fana wangu ndichitema. Wasaina endai kumba. Asaina iwe. Ah? Ah. Toshiba. Wariziya basa iri. Uyu mukomana ada kuitwa mapepa. Amindire mwana unokumidza. Handizvozvo? Chekuti mwana ayekumidza kubatsira. Munoona mukomana uyu? Kubatsira. Sunga kwesisi. Ndazwa kuti mwana yeye abva apuwa sango rine Alford Marekera. Ndiyeyo. Alford Marekera. Ichigara. Ko waita sei mwana? Eh? Hatipei kiremu. Simudza ruoko rworudyi. Ndinopika naMwari pamberi pedare raMambo Bushu. Mazwi achataura achave chokwadi, kwete kupedzera dare nguva, kurevera nhema. Mwari ndibatsirei, unotaura chokwadi. Kumbira uchigara pasi. Kremu. Tinoda pfuma yangu. Pachivanhu chedu kwasha gara pasi. Gara pasi. Tipirei tinzwe baba. Taurisai. Kwasha handina pfuma natezvara. Uziva vanhu mungwari ndikupinda munyaya. Wakaona mwana wako arambwa uziva kuti iwewe kana wazogara pautsvanyaya pfuma tinoverenga vana vakaitwa. Munoziziva? Kasi wakwava kuzorera pfuma yako imba ichiri yakamira kana kumirana inodya rusamba mamuzviziva here iyi nyaya iyi kana makutotangwa hakukwanisa kuenda mberi vanhu iyo nevana vaii handizvozvo kune mimba yakambobva mune mimba yakabva inami eh, saka wakaroorwa uri musikana sazvavira nani mombe nayo ivo mai inozotsvaga yega ndizvozvo dzidzai kuti vana kana vanhu vachikuroora udzai kwasha kuti aiwa ndoda tunhu twangu ndoda tunhu twangu kazasvika apa manje pandange mwana ari kuenda mahara inhaya yokuti chivanhu chino kazvita kuti usamba usamba zvinobuda nete hazvichabuda ndakaenda kwadotutu ndakaona munhu achichiva mbudzi vakaona mbudzi fo ndikatoti mambo apada kugadziriswa pamba totoingotukuexploita chi toda kuti vanhu vakadzi ngave neudzamu kuti kuenda zvakashama hayi zvondirwadza stereki muise mombe dzake nhatu echifundo yeumai kuti agara aita vanhu wakasungira wakaisa machira here amwe muisire 20 meters injira anotambudzika mwana tikarega kuzviita amai anenge achingoti zviya kwaenda kubva ndadya ndosaka vazukuru vacho vatorara 20 meters ejira ne30 dollars inotsitsa jira ndo watinoti musono animauziva zvababa baba vari kupi nhai chama ndiwo baba muisire gumbezi rake ne20 dollars inotsitsa gumbezi mbudzi ndazitaura moisa mbudzi mbiri chivanhu chandiri kuita nezvazvo nokuti chinozonetsa vana vavo kwasachitamba iyo unonosaina 250 pamombe.